tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichiimba kuti makanga muchifamba pamwe chete nesu pazvidzidzo zvose zvatinokutumirai. Haleluya. Toda kutenda zvikuru mufudzi Chris vanotipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana tichidzidza shoko raMwari, tichinamata pamwe chete, tichisimbisana nokubatsirana parwendo rwedu savaKristu. Haleluya. Ndoda kukuchingamidzai pazuva ranhasi ndichida kutarisa pachidzidzo chatinacho cherhapsody. Ngarirai svondo yekutanga yega yega tinodya chidyo, svondo yekutanga yega yega yemwedzi tinodya chidyo. Nhasi ndo imwe svondo yacho iyono. VaKristu vari kutidzidzisa kubatsira kuti tinzwisise pamusoro pechidyo, kukosha kwachakaita. Haleluya. Saka vanoti kwainzwisisa zvinoreva chidyo. Haleluya. Tsamba yekutanga kwaKorinde chitsauko 10:13 kwanzi mukombe wemaropafadzo uya watinoropafadza kunenge kusiri kupupura here kuti tava veropa rimwe namuponesi, nechingwa chiya chatinomedura kunenge kusiri kupupura here kuti tava nhengo dzemuviri wamuponesi. Haleluya. Kwanzi patinenge tichinwa mukombe iwoyo tinenge tiri kupupura kuti tava veropa. Mukombe iwoyo wakamirira ropa ravo. Patinenge tichinwa ropa iroro tinenge tiri kutaura kuti tava veropa rimwe namuponesi. Kwanzi chingwa chiya chatinomedura tichidya chakamirira muviri wamuponesi. Saka patinodya chingwa ichocho tinenge tiri kudya muviri wamuponesi, tichipupura kuti tava nhengo dzemuviri wamuponesi. Zvimwe zvazvingareva ndezvipi? Ndo zvazvinotoreva izvozvo. Haleluya. Ngaitinzwe kuti mufudzi Kristu anozvitsanangura vachiti chii? Kwaishe Jesu vane zvavakarayira sangano revatsvene vavo. Vakariti rirye chidyo chinoera. Chidyo ichi chakakosha zvikuru, chine zvachinoita mumweya, asi vakawanda havanzwisisi izvi. Iwe ungadya chidyo ichi unenge uri kungodya muviri, unenge usiri kungodya muviri wamuponesi, unenge usiri kungonwa ropa ravo, unenge uri kutowedzera upenyu mumuviri wako wenyama, unenge uri kutozvirapa. Chidyo unotora mushonga unorapa kudarika imwe mishonga yose. Haleluya. Kwai paunenge uchitodya chidyo ichi unenge uri kutozvirapa. Asi mumwe angati kuinga ndakadya 1 chidyo mwedzi wapera asi ndichiri kungorwara, handisati ndapora. Saka mushonga wacho unogoshanda pakuita sei? Ngaititsanangurirwa namufudzi Kristu. Mufudzi Kristu anotitsanangurira kuti sei zvakadaro zvichiitika. Kwaishe Jesu vakambopa mufananidzo wemukushi, vakazotsanangura zvawaireva, vakazvitsanangura kuvadzidzi vavo. Tinoverenga tsananguro yacho muna Matiyo 13:3 kusvika 4 nendima 17 kusvika 17. Kwai mumufananidzo uyu mune mbeu dzakasiyana siyana. Mbeu idzi dzinomiririra vanhu vanonzwa shoko raMwari. Imwe mbeu yacho yakawira parutivi rwenzira. Ava ndivo vanhu vaya vasinganzwisisi shoko ravanenge vanzwa racho. Nokudero Satani anovabira shoko iri, anoritora kubva mumwoyo yavo, imomo marinenge radzvarwa. Saka vanhu ava vanosara vasina chavanacho. Haleluya.
tiwedze zvekare. Kwanzi shoko raMwari rinofanira kunzwisisiwa, ndiko kuti rishande mumunhu richiita zvarinenge ratumwa naMwari kuita. Izvozvo ndo zvakakosha izvo. Kwai shoko raMwari rinofanira kunzwisisiwa. Saka kana ukangonzwa shoko raMwari ukasanzwisisa zvarinoreva, harishandi mumwoyo mako, harishandi muupenyu hwako. Rinenge rafanana nembeu iya yakawira parutivi rwenzira, yakangokushwa ikadonha, shiri dzedenga dzikauya dzikatora. Jesu anoti ava ndivo vanhu vaya vanongonzwa shoko ravo vasinganzwisisi. Saka nemhaka yekuti havarinzwisisi, Satani anobva avabira shoko riya, vosara vasisina. Hongu varinzwa, asi harichisiri kushanda. Kwete nokuti harina simba, asi rabiwa, rabviswa, harichisirimo muupenyu hwavo, saka harisi kushanda. Izvi hazvinetsi kunzwisisa. Zvakafanana nomunhu anoti akadya orutsa, akadya zvokudya orutsa. Hongu wadya, asi wazorutsa zvaadya zviya, saka zvaadya hazvisiri kushanda mumuviri make. Kusashanda kwezvokudya zvaanga adya izvi haisi nyaya yekuti zvokudya izvi hazvishandi, asi hazvina kutombogara mudumbu macho, hazvina kutombowana nguva yokudzeyiwa kuti zvipinde muropa rake, zvipinde munyama yake. Shoko raMwari rinofanira kunzwisisiwa. Kana ukange warinzwisisa, ndiko kuti rigare mauri, rigopinda mumweya mako. Kana richinge rapinda mumweya mako, ndokuti richitanga kushanda, richiita zvarinenge riri kutaura. Raranga riri shoko rokuporesa, rinobva rachipinda mumweya mako, rochipinda richisenerera munyama yako nomuropa rako, richiporesa nyama yako. Ukasarinzwisisa, harigoni kusvika kwese ikoko, rinobva ratongotorwa. Ukasangonzwisisa shoko raMwari chete, chitoziva kuti ratobiwa, harichisimo mauri. Unogona kusara uchiritaura richingobva mumusoro mako, asi mumweya mako harimo, nokuti mumweya mako ndo marinofanira kupinda kuti rigogona kushanda. Sezvakangoitawo zvekudya zvinofanira kupinda muropa rako, ndokuti zvigoshanda mumuviri mako. Hazvingoshandi nokuti zvapinda mudumbu, zvinoshanda nokuti zvapinda muropa. Zvikasadzeyiwa kuti zvipinde muropa, zvokudya hazvishandi, hazvikupi simba, hazvikukudzi. Shoko raMwari ndo zvimwe chete, rinofanira kudzeyiwa ripinde mumweya ndokuti rishande. Rikangosara musoro, harina zvarinokwanisa kuita. Haleluya. Kwai zvino isu tinodya chidyo, tinomedura chingwa patinodya chidyo ichi. Tinenge tiri kurangarira rufu rwamuponesi patinenge tiri kuita izvi. Ponesi ava ndivo gwayana rakatifira. Tinonowawo mukombe patinodya chidyo ichi. Mukombe uyu unomiririra sungano itsva. Iyi sungano yakasimbiswa neropa raJesu. Ropa iri rakadeurwa, ndiro rinosuka zvivi, richiita kuti zvivi zvisagona kutitonga. Iwe unofanira kunzwisisa zvinhu izvi, ndiko kuti zvishande. Unofanira kunzwisisa zvinhu izvi. Haleluya. Kwai saka nhasi zvinhu zvako zvinogona kunge zvisina kumira zvakanaka, izvozvo hazvina basa. Kuda mapapu ako haana kumira zvakanaka, dzingava itsvo dzako dzisina kumira zvakanaka, kana mwoyo, kana mudumbu, kana ganda rako, idya chidyo wotaura uchiti hapana chirwere chingagara mumuviri wangu. Ndiri mutano, ndakasimba, ndakagwinya. Haleluya. Saka wainzwisisa paunenge uri kutodya chidyo ichi, nzwisisa ndo zviri kuitika. Uri kutozvirapa, uri kumwa mushonga. Mushonga uyu unoshanda. Haleluya. Mushonga uyu unoshanda. Mushonga wapamweya. Kuda mumwe akabvunza achiti, ko iwo mushonga weshoko raMwari wechidyo uyu wamunotaura unozongoshanda kana ndaunzwisisa? Sei uchisiyana neimwe mishonga yandoti nyangwe ndikangopakirwa ndisingatozivi unonosvika uchishanda mukati? Aiwa. Mushonga wepanyika pano, tataura tikati
chinongodiwa chete ndechokuti upinde muropa. Unopinda mudumbu, wopinda muropa rako ndokuti ushande. Asi mushonga wepamweya unofanira kupinda mumweya mako ndokuti ushande. Saka unofanira kupinda mupfungwa dzako, unofanira kupinda mumweya mako ndokuti ushande. Ndokusiyana kwazvo. Asi unoona chapinda mumweya chinoshanda kudarika chapinda muropa. Nokuti chapinda mumweya chinobata zvese zviri mumweya. Chinodzinga mweya yetsvina, chinokurira mweya yetsvina nokuti chapinda mumweya. Chapinda muropa hachigoni kunodzinga mweya yetsvina. Chapinda muropa hachigoni kunobata zviri mumweya. Saka chapinda muropa chine pachinogumira. Chinogona kungodzinga utachiona chongogumira ipapo, asi mweya yetsvina hachigoni kuibata-bata. Saka chidyo ichi mushonga wapamweya. Hongu tinoudya sechinhu chepanyika pano, asi mushonga wapamweya unoshandira mumweya. Saka unofanira kupinda mumweya mako, unofanira kunzwisisa, ndiko kuti ugogona kunyatsoshanda zvakanaka. Haleluya! Ngatingotenda Mwari tisati tadya chidyo ichochi. Ngotenda Mwari pamusoro peropa raJesu ravakadeura pamuchinjikwa. Chitenda Mwari pamusoro pemuviri waJesu watakamedurirwa. Chitenda Mwari kuti paunodya nhasi ndo zvinoitika mukati muupenyu hwako. Unoporeswa, unogamuchira utano hwakanaka uchiita saizvozvo. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nezita raJesu. Tinopa mbiri nekudzo kwamuri. Tinokunamatai nokuti muri Mwari vatsvene, makakodzera mbiri yose. Tinokukudzai, tinokupai mbiri. Tinokutendai nokuda kweshoko renyu. Tinokutendai nokuda kwokutipa mukana nemvumo yokudya chidyo. Chidyo ichi ndicho chinoshandura upenyu hwedu zvachose. Chinotiporesa nezita raJesu. Haleluya. Amen. Ngaitivhure muna mutsamba yekutanga kuvaKorinde chisago che11 chete. Toerenga semumazuva ese pandima 23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi. Itai izvi muchindirangarira. Toda kuti titore chingwa ichocho tochiropafadza, tochimedura pamwe chete. Regai ndinamate. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu. Ndokutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Tinopupura iko zvino patinomedura chingwa ichi tichichidya, tinopupura kuti tava nhengo dzemuviri iwoyo, tava nhengo dzemuviri waJesu. Haleluya. Ndosaka zvisagoni kuti tirware, zvisagoni kuti tikurirwe, zvisagoni kuti tikundikane, muzita raJesu. Amen. Vanoti umedure muchidya. Haleluya. Ndima 25. Kwai vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi, vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Tai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Haleluya. Ngatitore zvekare mukombe uyu touropafadza tozounwa pamwe chete. Baba, muzita raJesu ndoda kutendai. Ndoda kutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu, kusuka zvivi zvedu, zvichiita kuti zvigoneke kuti tizvarwe kechipiri. Zvino takazvarwa kechipiri, tava vanhu veropa raMwari, tava vanhu veropa raJesu. Vanhu veropa raJesu havarwari, havakurirwi, havakundikani, havafi. Muzita raJesu nopupura izvozvo tinonwa mukombe uyu pamwe chete. Amen. Haleluya. Kuti unwe mukombe iwoyo. Tingotora chingwa shoma shoma chongotenda Mwari tichivarumbidza nokuda kwerufu rwaJesu Kristu pamuchinjikwa. Baba, tinokutendai, tinokurumbidzai. Ndoda kutendai nokuda kwerufu rwaJesu pamuchinjikwa. Ndoda kutendai nokuda kuti tava vanhu veropa raMwari.
ava vanhu verudzi rwaMwari, takazvarwa kechipiri. Tasiyana nevanhu venyika ino. Haticharwari, hatichafi, hatichakurirwi, hatichakundikani. Tinokutenda, tinokurumbidzai, topa mbiri kwamuri. Pfuma yose yaMwari yaedu, tisu tava varidzi vayo, topa kudzo kwamuri. Haleluya, amen. Haleluya. Kuti makorokoto, takapinda mumwedzi wa10. Ndingonyengetera iko zvino kuropafadza. Chava nemwedzi wakanaka. Monge makatiteya musvondo rineri, tigokupai shoko remwedzi uno ratichapiwa namufudzi Kristu. Ngatinyengeterei. Baba, ndoda kutendai nokuda kwomumwe nomumwe bataneni pachidyo ichochi, nomuropafadza muzita raJesu. Zvose zvaachaita mwedzi uno zvinobudirira. Hapana ndonda pakati pavo, hapana acharwara, hapana achafa. Nezita raJesu vose vakadzivirirwa, vakachengetedzwa. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari. Pakati pose apa mirai munge muchizviverenga nokuzvidzidza, shoko raMwari richiwanda mukati muupenyu hwenyu. Amen.
makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So